Regai nditange ndichiti, kana usina munhu anokuvenga mukurarama, hausi kurarama. Kazuwai mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi ira rimwe zuva. Honguka tiri kwakachimana kuya munotondera sekuru vachinongedza vanhu kuti imimi dai mambonyasogeza munyama nekuti vanhu vese vari kuti ndimi. Naizvozvo mhuri iyoyo yakanangwa yainzi imimi munofanira kugeza munyama haisi kufara. Nhasi uno tiri kukupai zvairi kufunga pamusoro penhau iyoyo uyezve pamusoro pana sekuru. Ruzhinji zvakare, kunyange zvazvo mwana awanika, harusati rwachenesa ivo vananya kunongedzwa. Ndonhau yatinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzeseka musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Pamusoroi ini ndinoitwa Rachel Nyakatsapa, ndinoga mubhuku maoko achasango. Ndini ndinowana akasimudziwa ende zviri kundihwadza kuti ndiri kutoti kadai zvikapera izvo zvikabva pano totoita zvokutofamba tichaenda kwakumapurisa, tichaenda kwamambo kumteya, tichaenda. Mari ndeyangu handikuti donetai mariba, mari ndeyangu yatina tichifambisa. Maramba kumwa muteya kuti ndinonamata, muchatsvagwa nawo ndichakumwirai, ndichabhadhara ndini mari yacho, ndini ndinoibhadhara. Zvapera kwatinenge taenda ikoko agwiwa nenyaya ndiye achabhadhara, ndio zvatinoziva. Inini zviri kutondihwadza kuti nyika yese takagara ini ndino mhepo, uya ano mhepo, uya muno mashaika wana wangani. Nofunga udzasukwa ntawa nezita akamboshaika akazoonewa kumakaha, pakatekenyeka akamboshaika akazoonewa kwachifamba, padinga akamboshaika akazooniwa pakapumiwa munhu. Ko nhasi zvabvepi? Kwanyoka muchisimudza wana wangu kwai kudherera nokuti pamba hapana baba. Manje tiri kutofamba, hazvina kutomboperera pano, hazvina. Mari ndeyangu, ndichatsvaga mari. Handimboti kana kuti mese bvisai mari zvamuri kuita kuti bvisai mari, anorwadziwa ndiye achatsvaga ozobhadhara. Makadi zvenyu vabereki, ini ndoitwa Zivana Chaparapati. Ndinowanda simukira hangu nhau yemwana akashaika, asi mwana uyu akazowanika. Asi zvinova mashoko anofadza mukati memoyo kuti mwana uyu akazowanika ari mupenyu. Zvinova zvinhu zvinofadza. Zvisinei hazvo, kwakazouyawo sekuru wakataura chiHebheru chawakataura, wakatisimudza wakaisapo, wakati aiwa ava ndo mabhinya. Asi ndinongotendawo zvangu nekuda kwokuti tisita tanzi takauraya mwana, mutumbi wakaparara. Sekuru wanga vari munzira kuuya kunoti wabatsire kutsvaga mapfupa emwana atakaparadza. Saka ndinongotiwo zvangu Mwari wekumusoro kudenga wakanaka, vanokwanisa kubudisa chokwadi chinoitika mukati meupenyu.
Nazvino ndinongoti warambe wachingoburisa chokwadi ichocho. Kune vanotaura zvavo vanodi asi Mwari wachangoramba wachiburisa chokwadi chese chinongoitika. Hatisirisi takazvironga kana takadi asi taingoshuvira kuti taingofungira kuti pamwe mwana uyu haachawanike zvamuchose nekuda kwokuti anga kanzi akaita sei akaparara asi Mwari wakaburisa chokwadi chawo. Saka ndinongoti vabereki ngatinamatei Mwari wachangoramba wachiburisa chokwadi vanotaura vanodi asi zvinenge zvagona hazvo nekuda kuti nhasi ndorangarira zuva redu rekupedzisira kurarama. Tichapondwa muzuva ranhasi because atanzi chiHebheru chakataurwa chiya chikuzadziswa muzuva ranhasi. Saka Mwari hawo waitawo zvakanaka ukakwanisa kuti mwana awanike nezuro. Nazvinotangoramba tichingorarama tichienda mberi. Asi zvinova zvinhu zvinoshungurudza kunyangwe vana chaivo vana vangu kuti kana ukada kubuda ukada kuti uchipomerwa uchidii mwana haachakwanise kusununguka kana kuti akwanise kufamba kana adi unongochingonzi amai vake ibhinya baba vake ibhinya. Zvinova zvinhu zvinoshungurudza asi ndinongoti Mwari dai makwanisa kuramba muchingoenderera chokwadi chichingoenda hakuna chinhu chinorwadza se9 months. Kutakura 9 months onzi zvoni wauraya mwana womumwe zvinorwadza sei? Wobereka 9 months onzi iwe uchiuraya mwana womumwe ko wako unodi kuuraya mbere kuti nawe kubereka kana ndakuda kuuraya mwana ndinouraya wangu. Handitore mwana womumwe ndichiuraya ndada kuchekeresa mushonga ndiite business ndinouraya wangu. Zvinova zvinhu zvakashata zvekuti kana iwe uchine shungu dzekushanda mumwoyo haukwanise kushanda wakusharisa mashoko evanhu vari kutaura kuti vanhu vari kuti kudii vanhu vari kuti kudii basa rako rakutodzoka mashure kuitarira mashoko evanhu. Zvinova zvinhu zvinoshungurudza mukati meupenyu. Nazvino hangu ndinongoti Mwari dai maramba muchingoburisa chokwadi chacho kana tiri mabhinya tongogara tangosungwa hapana chokuita. Ndinotenda. Ini naitwa Chaparapata Joseph. Mwanasikana abva kutaura mushure umu imwana wangu. Ndinonzwa zvichindibata zvinenge zvichiitwa mhuri yangu. Asi tese tiri vanhu tinokwanisa kuongorora kuti nyaya iri kumbofamba sei. Ndikada kuongorora nhoroondo yevana vangu ivava kwavakabva kuti vasvike pavari iko zvinezvi. Vana vakashanda kwete zvokutamba. Right. Vana vakasimuka through projects. Waita mabusiness yavo kumba yekuchengeta huku wachiita sei. Vana vachishanda. Handiti. Kusvikana wakwanise kuvakisa shopo yavo pakachimana. Wavakisa shopo yavo pakachimana. Zvinhu zvakuendekawo zvakanaka. Saka sevanhu tiri munharaunda tinovengana nokuti iwe ndakundwa. Ndo nyaya iripo. Waruda mubvisa pabusiness pakachimana. That's why muchiona achiita sei achingoramba achingopomerwa nyoka. Hapana zviripo. Ko mukapomera iyeyo ko vane magonyeti. Ana mucharwa. Ko vane ndege vese munozovaita sei. Handiti. Nyoka ari kutitamburawo zvake uyu. Iko zvino kana dai mukatoona chimotikari chake chaanofamba nacho chake achitomboita. Handiti. Saka tiri kuti isusu chokwadi chinozivikanwa mwana Mwari. Mwari ndiye anoziva zvinhu zvese zvakaitika. Ndiye ane simba rese. Isusu tingangokakavadzana tichiita sei chokwadi chabuda pachena. Iye Mwari iyeyo ndiye achatoburisa chokwadi chese pachena. Kana ari nyoka tichaona kuti ndizvo here. Handiti. N'anga idzi se n'anga yakauya iko zvinezvi. Right, ndimbokomenda pairi. Vanhu vanga vakatoparara hawo nokudhakwa. Handiti kana tese takazviona but pakashayika utungamiriri because takashandiswa intimidation iye yokuti panapo pane mapurisa. Mukadai panapo mubva masungwa. Saka vanhu vese vakabvaramba kungere sei vakangonyarara. Handiti. Tese takazviona kuti n'anga dziri dzakatodhakwa idzi. Vanga kuti zvimabhodhoro zvavo zvewawa. Makamboona kupi munhu anoshandira vanhu akadhakwa. Saka ini ndiri kuti hongu ndizvo zvakaitika pamwana. Ndiri kufara nokudzoka kwaaita. Harisi simba remunhu rakaita kuti mwana adzoke. Kana dai tikaita sei tikakakavadzana kuita sei. Izvi isimba raMwari. Mwari ndiye achatigadzirisa, ndiye achatiratidza kuti akaita izvi ndiani. Ngatirege kupumana. Ngatirarame upenyu hwakanaka. Last time ya incident yechitui. First mwana pakalongwa plot. Handiti kakundiplota pamba pangu kuti nyoka ari kuchengetesa mwana kumba kwaChaparapata. Handiri mukunzwa ka. Vanhu vakaita sei vakandiredha pambapo. Vachichesa mumba mangu mese wasina kana mvumo kana whatever handiti. Asi umbo wakaita sei
wakashayika handepo umbowo wemwana iyeyo umbowo hapana. Saka tiri kuitei vabereki, ngatiite zvinhu zvatinonyatsoona kuti izvi zvinhu zvikatedza gwara rakati tinonyatsobuda nenzira yedu yakanaka. Tikangoti nyaya dzedu bvobvojo mob psychology yakaipa vabereki, handiti ka 1 + 1 2, handiti ukawana vanhu vachiti 1 + 1 100 kana vari 100 reshuwa youri 1 ka izvi chocho njo chinonge chiri chokwadi ichocho. Ngatirege kushandisa mob psychology yokuonererwa kuti ndiningi. Shungu dziripo ndedzokuti muda kubvisa nyoka pabhizinesi chete. Nevo mashoko, thank you very much. Musati mabva sekuru ndongone mubvunzo 1. Mubvunzo mumwe chete sekuru. Inini handipo pakukupomerai mhosva nekuti handikuzivei. Asi mubvunzo wangu urungoti pane vamatitaura vane magonyeti, handiti ka? Tikatarisa tikuona vanhu vakawanda. Sei mabva mangoita munyama vana venyu kuita munyama vega vega? Very good. Ipapo ndopagona kupapindura. Tiri munharaunda inei kunyanya ukaita business muvillage, handiti unenge uri panguva yakaoma. Ukaita business rako kure nevillage zvinenge zvakakurerukira, nokuti munhu haafariri kuguta kwetsoko, handiti. Saka munhu wese anenge achiona kuti uyu mufana akutotikunda kawe, akutotikunda kamufana akutopinda kawe. Saka munhu womunharaunda aite sei? Haafari nazvo. Zvinotofarirwa newoukama kuti aiwa mwana wangu akubudirira, asi wedzinza chachara wevillage haafari. Kungava kurima, handiti handisi kutaura kuti ibhizinesi repapachi, kungava kurima chako chako. Munhu wevillage wakanyatsorima chaizvo unowana zvipomerwa zvakawanda, handiti. Chikonzero ndechokuti isusu hatidi kushanda. Maoko takapuwa naMwari ngatiyashandise. Hatidi kushanda. Ukashanda mawanzi maoko emunhu haanyepi. Ukashanda unokohwa. Maita basa. Zvakanaka. Pamusoro wemhuri yeZimbabwe, inini ndinoitwa Esnat Haitoni. Izvinhu zvinondibata zvinondishungurudza, ende handina chandinacho, ndiri murombo, ndinotoshupikawo. Ndinotoshirawo kuti nditoitawo chinhu chipenyu munyika, zvekuti ezvinozvi ndona mwana uyu ndaiti akandiona ainditi gogo, ende aiti akapfuura achienda kuchikoro zvesho, aiti kana nyange asina kuzora mafuta, gogo ndikumbirawo mafuta, aiti kana ashaya badza rekenda kumusakurisa kuchikoro, mwana uyu ndaimupa badza achienda, mwana uyu ndaimupa chigubhu achienda. Asi nhasi zvinondirwadza kunzi inini ndakatakura mwana nemurume wangu, etozvi murume wangu ruoko chairo rakakuwara, akwanise kana kubata kana chi5 lita chaichocho abati. Asi zvinhu zvinondirwadza kuti tikanzwawo kuti kwaitika zvakati, tikati chiregai tiende, unosvika kunzi wauya koitei. Zvakafanana nepanhamo, munhu akafa, vamwe vanokunda kuenda, vamwe havakundi, vanozoenda mumashure kobata maoko, vanenge kusvika kuti nematambudziko. Handizive kuti munozobvunza kuti mama muri kupi here, asi izvi zviri kundinetsa. Ndona pane mwana akabata oka, asi varume vangu vakasvika mukuendako vakazvira kunzi wauya koitei, ndiwo akabata mwana wapi iwawo, ene zvimurume wangu akwanise kubata. Ini ndinoshupika, ene ndikurara mumba mune madhaka, handina kana flow kana chii chandinacho, ndiri kuzvitamburira. But vanhu ngavasade kundishungurudza, kundirwadzisa, ende ini ndiri kutorwadziwa. Ndinoshuvira mwana uyu dai ndaida kubata wana, dai ndaibata paground pano, ndinopfudzira mbudzi pano, ndinoona zvinoitika kuvana vechikoro. Ende unoona vana vechikoro vanotiza, gogo taona chakati, andeiwa zukuru tinoone, wana wangu andei tinoone. Ende vana vanotondifarira zvakawanda, zvakanyanya stereki. Kana vakashaya mvura vakaita sei, ndinovapa pamba pangu mvura nokuti ndiri padhuze neground. Ende ndona ndakambopawo chichemo, mwando uyo ngautemwe ubve apa. Vana vari kuti tiri kuona vanhu hatisi kuwanzwisisa, asi nhasi zviri kundinetsa. Unoona mumwe munhu ari kuenda kunopomera mumwe munhu kuti zvakati, dai Mwari wapindira sezvawaita pane mwana uyu. Ende ini ndinotorwadziwa nokuti mwana uyu mwana wangu, haisi nyore kutakura 9 months ndichizadza chipero cheropa kuchipatara. Zvinondirwadza nokuti ezvinozvikana mumwe munhu achikufungira zvakafanana kuti inini ndinotora sekuru wachena ndebvu, wachena musoro, handiti wanoya ndomisa pasaidi pangu ndokubvunza kuti sekuru ava anoenderana neni here, handiti
moti kwete handiti. Saka ngatisade kumakana nezvinhu zvisina kana basa. Kana munhu wakarambwa kana wakaita sei usamake munhu. Ndiri kurarawo mimba yedhaga, musandishungurudze, musandire sei. Murume wangu Chirema izvozvi ndikakusimudzirai ruoko chairo hatisi kubata. Ndiri kutotambura, ndiri kushungurudzika. Ende mwana uyu hazvinei kuti inini zveshuwa ndobata. Vana vechikoro ndinovabatsira zvakawanda. Pamba pangu ndiri padhuze neground ndinoona zvakawanda. Saka wabereki kana tichifamba tichitaura ngatitaurei zvinhu mune chokwadi. Kwete kuregera kuti anzi ningazoti zvakati ningazoti zvakati. Mukandionawo ndichimwawo timu siyo ndinenge ndatengerwawo nemwana wekubereka. Musazorwadze kuti anzi ndabata mwana handinei nemwana wemunhu wangu wana ndinawo. Ndinoshungurudzika kutaura pamunhau yemurume wangu. Saka ndakudzai kuti zvakafanana kuti munhu kana akafirwa tisi tese tinokunda kuenda kunhamo. Mangwana munhu akazoenda kunhamo motanzi anga achidei azouya sei mashure wamwe wese wakauye. Zvinorewei munhu kana uchienda kopomera munhu kana tichinamata especially kazhinji mapostori ndapota ngatinamate ini ndiri mumwe ndinoenda kuchechi. Asi ezvinoti makusvika mukundigodora kutora chokwadi zvambokutaurwa nevamwe vanhu pano kuti pachapamiye pachachowa munhu kutaura chokwadi ndakazvimirira kudai ngazvipere payapamiye chachowa munhu babi pano ndiri munhu mukadzi asi ndikutaura chokwadi apameme. Ende kana dziri mbudzi dzangu dzichapera ndichatengesa ndichifambira murume wangu ari kupomerwa neni wacho ndiri kutoshupika handina kana chandinacho. Bhutsu chaichedzo ndoda kuita kufamba ndakaisa bushi waya. Saka izvi zvinhu zvinondirwadza nyangwe mushore nyangwe muite sei asi chokwadi machinzwa. Ngatifambei tichitaura zvatinoziva. Kana munhu akarambwa haisi mhosva musapomere munhu kuti zvakati movenga murume wangu kuti anzi zvakati muchida kuona kuyako ndiwandira kwete ndaramba ndatendi. Haleluya. Ini ndinoitwa Erika Nyamuchete. Ndakazvarura mubhuku rekwaChesango rino nchiti haleluya. Ndikazororwa kudonzwe nchiti haleluya. Vanhu vaMwarika tese tanga tichingonamata nenhau yemwana iyi. Nofunga nezuro ndakapfugama pasi ndikanamata ndikazosekwa nomuroora wangu ndaisa meseji ino anonzi maisai kunzi mwana aonekwa. Ndakanamata nezita raJesu ndati Mwari itai kuti munhu abatiwe. Kunyangwe nekudonzwa kuti akutosvika vana edu kubuda panze kudai sa akutosvika. Saka ndikungoti Mwari pindirai. Ini ndikuda kuti Jehovha Mwari dai waita kuti munhu abatwe nchita haleluya. Ende kunonguka mavha maita kuti apa munhu wani uyu kamwana wani kakabatwa kakapfekedzwa zvimwe zvinhu handimukuzviona. Uyu futi apfekedzwa chijuzi ichocho musachirase basekuru womunhu tidafamba nachona nasekuru achauya iwapo. Haleluya. Tudototi munhu abatwe nchita haleluya. Izvo zvidonzwe yakazara pano iripo pano yabva kumhiri uko kunyamatawa wauya kuzonzwa nezvemwana iyeyo. Saka mimi mkuroti mwana anga achingoja nhunguru achirarama nenhunguru. Tudati munhu abatwe ndezvatikushuvira kuti Jehovha Mwari wane minana yawo. Mwana uya akamuzomuuraya umwe akaona kuti bheta ndimuuraye ndimise muhwizi achiti achawerera. Zvinoita zita raJesu mvura yakaramba kunaya kukangopenya chete mwana vaonekwa. Saka munhu chokwadi atya anzwa mashoko haleluya vanhu vaMwari achakubhabhatidziwa nevakomana ende 3 days dzakatova ndisekuriwa vandizwa shora nchiti haleluya. Iye anenge achitendwa kung'anga achitovharidzira kuti sekuru wapesane nemashoko panoya pano nchiti haleluya. Asi 3 days dzenyu mazadzikisirwa. Saka ngatisenyanyei kuwashora nokuti iwe zvawangofanira kuti ukaenda kumuprofita muroyi wako ari kutoti iwe uchibatsirwa iye ari kutoti uchibva ikoko akutokuchidzira. Saka aitovhiringidza sekuru. Saka dini ndoda kungotenda Jehovha Mwari nezvaaita kana ini ndanda kutosvika kwedu kudonzwe chakota noti munhu womunoka anga kutoyambuka pamhiri pedavo kana anoti mimi akuchiziva aitotiyambukira chibata wedu. Saka nini ndikutonzwa kuti Mwari ngwavha ngoita kuti munhu abatiwe zvachose wana akabatiwe chokwadi akachohwa awasiye zvinhu zviri murodhiba. Muchaziva pamutoko yankomano kumakaya bhiga handi makaya nakadzosvika kumawere yedu doti isvike kumawere nokuti vana vari kubatiwa vana wedu takutonzwa kutya titakutonzwa nemakunga kuti nemedu wakutotengiwa mwa saka takutosvika kana kusiya vana wedu kudati nezita raJesu Mwari wenyasha Mwari wakatendeka waita kuti munhu abati
tive muso munomubhadha mundishedzo. Pamusoro iyi vabereki tichiri kuenderera mberi nenyaya yedu. Inini chinhu chinondibata zvinhu zvandofarira zvangu semunhu kandi chinamato chakanyandipinda. Ndinowanzofarira chinhu chinonzi kuita sei? Kuwirirana nekunzwisisa. Dambudziko riri pavanhu nderekusaita sei? Rekusanzwisisa. Inini point yandasumukira ndeyekuti pandiri kuramba pekuti pane akanongedzwa. Mundibatisise ipapo. Inini manzwiro angu inini akanongedzwa hapana. Manzwiro andakaita mundiregerere menyoka. Noti ndatosumukira kukupindurai pamusipo. Dambudziko riripo nderekuti pakanzi vana vakasumudzwa bva vagadzikwa. Sekuru vakati hanzi izvoni imimi muri muri kusvibidzwa. Ndiri kuona muine chibvuri chiri kuita kuti mupomerwe. Handiti mukunyatsokunzwisisa. Hapana kutaurwa kunzi ndivo chaivo vakaita sei? Vakaponda. Saka zvikanzi izvoni chibvuri ichocho ndo chiri kuita kuti mupomerwe. Saka nyaya yekuti tinyeperane panapa kuti kunoku kuna akanongedzwa ka tinganyepe mabhinja tichiri kuaita sei nai? Tichiri kuatsvaga. Saka imbomirei kundipindura kana yamai. Tiri kuda kugadzirisana kuti tigare zvakanaka. Munyararai anoda kutaura anouya pamberi pekamera. Anditi mazvonaka. Saka tiri kuda kuedza kugadzira tese takabatikana tese takanongedzwa. Handitika havazi vega vakanongedzwa munzvimbo inoyi, manongedzwa vanhu vakawanda. Isusu manzwa ava vachitaura kuti toita sei kuti tisare tichigarisana zvakaita sei nai? Zvakanaka. Zvinhu izvi nyaya idzi dzinotoitika patourayiwa munhu chaipabuda ropa asi vanhu vanosara vachigadziriswa vachigarisana zvakaita sei nai? Saka inini chandasumukira ndoda kukumbirai mwoyo waMwari kuti vanhu ndopanambotora pai kuti tisatungamidze hasha. Titungamidze kunzwisisa. Handitika zvinhu zvakataurika panenge paitika zvinhu pane zvakawanda zvinoitika. Saka tiri kukumbirai vanhu kuti tive vanhu. Ndosaka ndamboti hunhu pane chinai? Pane vanhu. Iva munhu anodzoreka, iva munhu anodzorwa, iva munhu anoudzwa. Mukada kuti muda kuti ndini mbimbindoka vanhu vanoti mune zvamuri kuita sei nai? Zvamuri kuziva. Ameno. Ndatenda zvangu. Pamusoro iyi mhuri yeZimbabwe. Inini ndinoitwa Betty Mbaiwa. Ndichirarama ndiri muvhireji rwaChesango kwakachimana. Ndiri kunzwa kufara nechiitiko chakadai ichi. Pandazvinzwa kunzi mwana awanikwa dzanga dziri 10 o'clock dzemanheru. Ndakasimuka. Chekutanga ndakangoti Mwari maita henyu. Mwari maita henyu. Chechipiri ndikarangarira kuti nenguva yekutanga patakatorerwa mwana wekutanga takanga tiri mushishi kuperekedza vana vechikoro. Takanga tiri mushishi kunotora vana vechikoro. Ndinonzwa kudzamirwa ndichiomerwa kuburikidza nekuda kwekuti vazukuru vatiri kutorerwa ava. Ini ndiri gogo pandiri pano. Ndiri kuda kurarama ndiine muzukuru. Ndanga ndaakutotya. Ndikati mwanangu ichi chiitiko ichi mangwana ndinoshaya pekutarisa newe. Zviri nani umbotorawo vana wako wadzidze vari mukati memaoko ako. Chikonzero wazukuru taakutorerwa. Ko zvino ana gogo tichachengetwawo nani isu taakukwegura. Zvino ndakuda kutenda Mwari kuti ari kutiziva kuti vana gogo tinoda kuchengetwa. Nevana vatakaberekerwawo nevana vedu. Dai Mwari wazotigonera watizadzikisira chishuwo chemoyo kuti chiitiko chakaitika ichi chichazoitika zvekare. 1 2 vatiburitsire hunhu hwatakupfekwa naho hwekuti tigute tirarame tiite matumbu tichishandisa ropa remumwe aberekwawo nemumwe achida kuzofara naye mangwana. Mwari ngawatidzikisire mweya werudo, mweya wekubatana, mweya wekugarisana sezvo tinoti tiri maKristu. uKristu hwedu hungava papi? Kugarisana, tichimutsana, tichiyanana, tichisekedzana, pasina chakaipa, tese tichifara. Pakapinda chakaipa ichi, tinodzamisa pfungwa, tinoremerwa. Nanhasi ndoda ngotenda Mwari kuti maita henyu nechiitiko ichi, asi tizadzikisireiwo kuti chakanga chamboita kuti chizokonzerese kusvika panhano idzi chimbori chii. Ndiko kuti moyo yedu nepfungwa dzedu dzinyatsofara. Ndatenda. Zvekare ndine mubvunzo wandakabvunza ndakagarapo nezuro. Vanhu vakati ndakati nhai vanhu imi mutiti ine ndavai nekuti n'anga yakauya iyi yakawira musho wanyoka here kana takauya musho wemwana.
andi zvaka andidika yakawira mbakanyoka here kana yakawira musha wemwana anditi zvakanzi nganga yataura kuti pamakaya kuno kumuchimarani kwenyu hapana zviratidzo zvamakaona here wanesokanira kuti takazviona takazviona ndizvo wanu vakanzi makaonei anzi mwana akakarara andizvo mwana paakakarara imimi akataura kuti zvanzi hazvitaurike ba nekuti titonge chidzimoni chananga munhu ndakati aiwaka mwanangu ari mwanangu inini adaro ndinofanira kuzvitaura kuti ndichenure munhu because makati hazvitaurike kunootisa kuti nyoka ndiyaponda munhu andizvo saka kunoti nyoka ndiyakaponda chi andizvo nekuti imi makati hazvitaurike maisimba wangu aripona maitenga pakataura mwana zvikunzi mwana akataura mazita evanhu vanhu yongo vataura kuti akataura kuti chii mwana hatiziva kuti mwana akataura kuti chii andizvo ndakauya kataura kuti mwana akakarara achitii Ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi. Tongai tinzwe murimi maitaurawo kuti kudini. Question markinga Andrew Neshamba ndozita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai, asi musakanganwa kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.